ndamira pamberi pedare ramambo mutasi. Zvese zvandechokwadi. Zvese zvinchataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemunhu. Ndikanyepa ndichabatwa nemunhu. Mwari ndibatsira. Mwari ngandibatsira. Pamusoro ema. Ana hangu zvakawanda zvekutaura. Ndine wabereki wangu. Ndine wabereki wangu wendinawo. Ini ndini mwana mukomana mukuru mumusha. Ndakamirira mhuri yese yewabereki wedu waripo nhasi uno. Waba munini, waba mukuru, wanga waripo. Ndini ndakamirira mhuri yacho. Takauya nenyaya yedu kuna mambo musi yaifana kunge yakapinda musi wa 3 August. Nyaya iripo ngekuti mhuri yakaungana ikati zvina hazvina kutimirira mushe. Zvazvisina kutimirira mushe, wana baba ngatimbozame kutsvaga kuti chii chingava chiri kutinetsa. Nekuti ini dambudziko rindiri kusangana naro naro hangu mumba mangu. Ndiri munhu akanga akaroora. Ndogona kuti ndakatorara ndine mudzimai, asi ndine mudzimai. Ndokarika iya bhurugwa ratotota ndiri kuroora ndiri kunyenga mumwe mukadzi wacho kutoona bhurugwa razara masipemu, handichazvizwisisi. Ndotsvaga ndonoti zvii, ndoti ana baba ngatitsvage tibatsirikane kuti chii chingava chiri kutinetsa kuti ndigare pabasa kana ndikaenda pabasa basa harigari. Wana baba tobatsirika sei, ngatitsvage kuti chii chingava chiri kutinetsa. Wana baba vanoti isusu hatigoni kufamba nemimi, ane manyoka ngaaende kutoilet. Saka zvakatibata tikati semhuri ngatibatane. Saka takaenda kwaSabhuku. Sabhuku akazama kunyora tsamba akati mhuri yekwanyazika zamai kuungana mubatsirikane. Zvakashaya basa. Tikaenda kwaishe Mukoi. Zvakashaya basa. Dzamara tazoti imwe option yetingaita ndeipi, ngatichienda kwamama. Ndosaka tiri pano nhasi. Nhau iripo ngekuti zvinhu hazvina kutimirira zvakanaka mumusha. Musi wetaifanira kupinda mudare musi wa 3 August. Ndakaonekwa ndiri paManika Bridge apa nehanzvadzi yangu, pane hanzvadzi yangu yandinofamba nayo. Ndichingosvika kumba manheru acho, ndakabva ndarohwa, zvekurohwa zvezve ndikakuwara, ndikadzamara ndaenda kubhonda kuchipatara. Izvizvi ndiri imwe nyaya iri kupolisi yekutorohwerwa nyaya yekuzi waenderei kwamambo mutasi. Saka ndo nhau iripo, zvinhu hazvina kutimirira zvakanaka mumusha. Ndakarohwa, unobva ndakarohwa ndiana nhingi nanhingi. Ndakanerwa nemwana wababa mukuru, newana vairi wababa mukuru. Baba munini wakazonga wakuda kuzama kupindira wasi wakazokasika wabatwa nemwana wawo kazi baba zvemuri kuita handizvo. Kambo. Hamuri kumezwi kurekodha munhu achitaura without the authority yecourt. Munokumbira authority kana muda kurekodha. Inini foni yenyu But you go when I go check with you, and you want to use that evidence against it. Right, Chigara go past someone. You have to say, I think she's a dog garapas. That means it's in one panis water. You know, on this duty. Ida mziko rako one ere because cannot tell you paunora ndipo rukuzomuka totesa magumbezi ese anditi hazisi kuitika anozwa utauro ndonanyazika wese kune vamwe vanewo maproblem akadaro ndinawo anogona kundibatsira. Pane hanza dzendiri kufamba nayo imweni uya akamira pano kusumuka achitaurawo zvaro anozwa kurarwa nemurume anotaura ini handigoni izwa zvanduba because normally when you use the words kuti ndakamirira mhuri panofanira kunge paine chinhu chiripo chinorakidza kuti wakamirira mhuri, watumwa nemhuri. It's not just your word kuti ndakamirira mhuri. Hai. Chakuitika chatiwo kana kuti wakamirira mhuri. Munowana komana wangani ukanyazika. Wakawanda. Saka why uri one? So wese watadza kuuya kuperekedza one wese kana waende dambudziko. Wamwe wacho wanga wachiri munzira kuuya handisi zvoti pane wazosvika ere kuti tata. Daidzira uzwe kuti wasvika ere. Joseph Nyazika, tondera Nyazika, Mozi. Tendai Nyazika. Wasvika ere. Wamwe wacho wari kusumuka, tendai Nyazika. Ndoza ndikutaura. Thanks. Kuti maybe nyaya iyi ingatiremera nekuti no izvo zvatokwata at least kana zvadaiswa zvakuratidza kuti chinhu chemhuri andatendanga. Right.
So anditi kana yadai it means kuti yani chiremerera chekuti makamirira chi mori imimi wakomana uyai uku ndisavate kuseri because hamuda kuonana maziso nemadhara ndine musikana anogona kutaurawo maitikira sumukai musumukana wanga wakasumudza kutauri dambudziko rako iwewe yako ndei ndogona kutorara nemunhu wandisingazivi zviya zvekurota ndichiwaka bonde nemurunhu wechirume wandisingazivi spiritual husband nhasi ndogona kurara ndine umwe wandisingazivi mangwana umwe vanhu vakasiyana siyana but handina wandinoziva ukatona fesi yangu mangwana watonenima kuti izorotaura apa ndoita futi problem yekuti ndigona kudanana nemunhu anenge achidawo kutondiroora totowimbisana but zviri kungotsakatika ndisingazivi zvinoti tsakatika iwewo wakawimbika here kusaidi kwangu unokwanisa kutsvaga zvisipo iwe kafambiro kako kasina kujeka aiwa kusaidi kwangu ndakawimbika because hapana murume unomboda kuroora mukadzi mambara saka kana iri problem then it's okay mukomana wani sunga pamusoro emambo pamusoro iweda alright zita rangu ndoitwa Joseph Nyasi pamusoro emambo pamusoro iweda ya ndosangano nemaproblems ekuti unokwanisa kurara nemukadzi usiku yawakarara but munhu wacho usingamuoni iwe urarawo nemukadzi usingaoni saka it means issue yemubobobo mumusha kuti muno vakadzi vane mubobobo nevarume vane mubobobo saka chidodiwa pakutsvaga kuti une mubobobo ndiani amen ana baba sumuka pamusoro imambo mutatu dambudziko rataurwa nevana marika dambudziko rataurwa nevana muri kuti inaro inini ndinoti inini handina chandinoziva padambudziko ravo mune mhosva aba ndati inini sewaridzi wemisha wanasamusha muri kutii nemaproblems ari kutaurwa nevana kuti nawo ndatotanga kuwanzwawo nhasi ndinoti inini kana waine maitire avo kana kutsvaga wanobatsira ngawabatsire dai wakatitauraiini ndinonzi Nyazika Peter Nyazika imimi sei muda kuzvibuditsa mukati menyaya handisi kuzvibuditsa matika kana muka mukati mimi kana muine zvamumaitire yamunokwanisa kuita kufamba fambai muzvigadzirise apa wana vari kuti no hatikwanisi kufamba aba wana vanofanira kuti tungamirira mukufamba ndiwana baba saka tofanira kuti wana baba muri kutii neproblem yewana iyi ini ndiri kuigashira dambudziko ravo ndarigashira umwe baba ndimwe baba ndii pamusoro emambo ini nangu handina zvakawanda zvandogona kutaura ini ndonzi Moses Nyazika zita radedzerwa pana kuti Freddy zita remadunoerwa ndazongouyawo zvekungouyawo ndodhiraivha usiku kweini ndatomiswa apa ndasiya bhazi rehurumende apa kungouya ndisikazoni nyaya ndikufambira ndei tsamba yandapuhwa haina zita rangu ndangouyawo saka zviri kutaurwa zvezvika handisai ndaita comment because handizozva nyaya yacho nyaya chandisi kuiziva ini ndoitwa Joseph Nyazika inini nyaya iyi handina kunga ndiri kuziva kuti ndiri kufambira nyaya ipiba chai chaizvo kuuya kwandatoitawo kuchitotanga kunyasa kuizwawo pano padare muruzwa asi nyaya yekuzi ngatifambe wana wakambonditaura kuti baba ngatifambe inini kuti ndifambe baba wangu wakandizvara inini kusvika afi haana mbovhera akafamba kana musatange mati handina kubvira ndakamboona achifamba okay handina mbovhera ndakamboona achifamba kun'anga kana kuchiporofita handisakamboona wana wangu wese ndakabara handisakamboisa zvinhu zviya zvekuti kun'anga kana kuchiporofita kuti ndichitange nhasi kuti ndakuti sika kufamba kuenda kuchin'anga nekuchiporofita
handingazizivi asi akambozviita. Chechipiri ndechekuti icho zviri zviroto, kana inini baba ndikugona urotowo zvinoiti kurota kutozvizwawo nyaya iyoyi iri kutotangwa pano anambobva ndatsanangurirwa panyaya iyi kuti enda zvakati tiri kuendera pano baba futi handizi haina kuuya iri kure uyo mkomana pamusoro indoitwa tondera yenyasi ndinongosangana nedambudziko irona ngorara nemukadzi kuti ngofuma ndakati nedambudziko iroro futi it's okay. Wana baba maamurudza hamuna wambozwa nezvedambudziko zvino dambudziko marizwa handizvo. Saka inini my question ndeyekuti zvomazwa dambudziko muri kuti manga muti handina zvomuruziya izvozvi maakuziva, saka muri kuti nedambudziko revana vana 4 vese ava vari kutaura zvakafanana. Saka muda kubatsira pana ane baba wake here ape mirai ava ndiye baba wenyu iwe wako ndicho wangu wakashaika. okay ko asi ava ndiwo ana baba wao Awa mwacho ndio ndanodaidzira hawana kukwanisa kusvika. Awa hawana kukwanisa kusvika. asi wane same problem. Tichazozivi. It's okay. No, it's okay. Inini changu my question yangu yaichikuti wana wane chikumbirwa wane problem. Inini ndimi wana baba. Ndikusaka muri kuti ini nyaya yeproblem yewana muri kuti ingabatsirika sei. ndikupindura yangu pamusoro imamo naui nhasi yauya hayo yakatichinjei zvishoma, asi kumba uko tiri kumba uko ndinoda kutaura mambo ndisingadi kuwandisirai. Tiri kumba uko zvakaitika ndezvekuti vana vakambotaura kuti isisu pano hatina kugara zvakanaka, tira kugadzira. Havana kutaura naui yavataura pano yese yekurota kwavari kuita. Vataura kudaro ndakavati inini murida kuti mugadzirwe chii, zvikanzi honai isisi kutambudzika pano mabasa hatina. Vakabudisa tsamba yavanga vainayo yakanyorwa yakabva kwaSamshonga, yakanyorwa kunzi itai zvinhu zvenyu murunyararo. Saka ndakati inini tipei kuno tsamba tiverenge. Ndichibva ndaiverenga tsamba iya, ndaiverenga tsamba iya yakanzi izvo itai zvinhu zvenyu murunyararo. Ini ndakati kabva ni tsamba zvayauya kudai zviyabva kwaSamshonga, itai henyu zvinhu zvenyu muchinyararire. Wana vakati zvakanaka, wakati gare gare ndofunga masondo anenge maviri vakauya vana, vakauya vakatuma musikana uyu neuyu mukomana uyu vachibva vauya kwatiri. Ndakagara mukicheni namai, wakati izvo baba mukuru tauya nemumwe munhu watinaye kumba uko. Ndikati no, inini kana mauya nemumwe munhu wamuinaye kumba uko inini hangu handidi kunyepera, ini handiuyiko. Ndinoda kuti dai manga mauya nemunhu maunza munhu painawo ishe ndavatega tega tinokwanisa kudini kuzotemana. Inini nhau yese yamaita iyi enda henyu munopedzerwei naye nemunhu wenyu, ini handisimuki. Ndizvo zvandinosiva chiri, zvimwe zvese handisi. Hamuna kupindura mubvunzo. Ndati manzwa problem nhasi mainzwa iri kutaurwa ngewana. Muri kufunga izvi way forward muri kudii modii. Apa taakutoti isisu tinochinzwawo kwavari kuti vanoti todini kana vati tovabatsirawo. Zvona baba wacho. mambo Usapete maoko. ina handira mhinduro kana nditi handira mhinduro roti hatisati tatanga, hatisati tatanga, hatisati tatanga ba, nokuti handingati inini ndiri kubva kubasa. Ini ndobva kwaSherukuru kwandorara, ndoudzwa ndiri pabhasi topa Muchinguri kuti kune nyaya. Kusarongeka kwekumba kwenyu Kana kusina kurongeka zvine inini izvi hakuna kurongeka. Handiti Someone akaenda lini kwa Yesu? Aiwa izvo musape dare rino iri hosva
yekuti hamuna kuwana information. Kumba kwenyu information haina kusvika here baba. Yakasvika. In time. Haina here. Haina yakasvika musi wa22. One day bazi nhasi 24. It's okay. Lunch dare mamusikafanira kuya kudare. Asi saka tauya kudare. Ai. Ngati musi wa3 August maisafanira kuya kudare. Hatina kuona samari pamusi wa3. No, it's okay. Bambo, makaona information here. Inova ndakaipiwa ini mari mwezi zuva. It's okay. Bambo makapiwa information here. Inini padare rekutanga ndakangonzi inini unouya kudare asi nanga ndisina Samuel. No, it's okay. Atimbunjikidzi wako. Mutemo wedare, it's okay. Mutemo wedare unoti munopiwa nguva yekuti mudi muprepare kuti muye kudare. Next dare muswari. Uyai kudare musi wa7 takupai nguva yakanaka. Endai mogadzirire comeback musi wa7. Handikwanisi kuenderera mberi nemi saka ndakupa ichi nguva kuti musapake bhazi apa. Chiendai kumba handiti ndakupai nguva yekuti mogare pasi nechi nevana imi muine nguva mozodzoka pano musi wa7 mozotitaura kuti marongei. Hurumende tinenge tisingaridi. Endai Ndakubvunza iwo mama. Ababvunzwi. Ababvunzwi. Mataurirwa zvamataurirwa Ndakubvunza mubvunzo. musaite nharo. makadhakwa Anodhakwa aindira pabhazi apa. makadhakwa Makutotonga mambo kai. makadhakwa Musadaro. Matini nguva yamakuwa. chiendai tozokonai musi wa7. Zvakanaka izvi. Chiendai mone asi pamuri kuenda kumba musarowe vana. Ini ndakatorohwa ndonetsamba yakwadhokodheya. Musa victimize chii achaita izvozvo. We'll make sure we take care of that. No bullying. Kuti kana maguru